Alô, Magadizinho? Dunia sauti gue ini. Baru kecil suara. Kayak cuma suara sih. Punya sobat sama saya itu anak ini. Shukuru kundinzwa kundoona kuna basa rakanyanya. Ndizvo ka. Alright. I think namba yedu yanani chose na utomumirira timbosvika kana pa 400 totanga zvedu. Hamusi kunyazo ndinzwa here. Atisunzwanana. Kuti kadai tikunzwanana here. Allo, hamusi kundinzwa here. Wakomana. Hanzi volume haisi kunzwika here. Ndakunzwika here. Volume inenge iri kuvhiringa vanhu. Allo, zvakunzwika here? Okay. Takangomirira kuti vashoma vangotibata tobva tatangisa. Okay, manhero akanaka kune vari kutibata vari kuZimbabwe, avo vari kutibatawo vari kune nzvimbo dzakasiyana siyana, kana achiri mangwanani toti mangwanani,
kana ari manheru tinongotiwo manheru akanaka. Tinoda kuti tinge tichionesana kuti urongwa hwatiri kutaura nezvawo nhasi hwakamira sei. I think tine program yedu yatikatanga a few weeks ago naSisimere, tichinge tichida kuti tinge tichidiscussa ma-issues akasiyana siyana maererano nehealth. I think nguva ino yatiri yeCovid-19 tinoona kuti ma-health care centers edu are so overwhelmed nenyaya yema-issues eCovid-19, and find kuti zvimwe zvirwere zvavanoti ma-electives asi zvinhu zvekuti vanhu vakange vachienda vachinokwanisa kubatsirwa at any given time, because priority iri kupuhwa kumacases eCovid-19 naavo vatikati ma-emergencies. Sorry, volume yedu iri kuita sei? Kana kuti ndimi mune nzeve dzisiri kuita zvakanakawo futi? Namanje volume haisi kuita here? Yasei izvozvi? Moda tishandise microphone here? Yasei volume yedu? Okay. Handofunga vamwe dzango nzeve, tichazenge tichizokurukurawo zvakare nezvenzeve mumashows edu anoteera. Kuseka zvangu. Chirongwa ichi tiri kuchitira kuti tinge tichingoonesana one or two zvinhu maererano nezvehealth neutano hwedu munguva ino yatinowanikwa kunge tine machallenges ekunge tichienda mumahealth care centers kunge tinge tichinoonekwa nekuti vanhu vari kuprioritiza zvinhu zvavangati ma-emergency cases nekuda kweburden iripo nenyaya yeCovid-19. So tiri kuda kuti tinge tichingobatsirana mune one or two. Tinoziva tine macases akawanda zvikuru, hatinawo matambudziko akawanda, hatinawo asi tichangokunge tichizobata here and there anenge anyorwa nekupostwa nevanhu vakawanda kunge tinge tichingobatsirana munguva ino. Ni zita Dr. Enos Fushwa, ndiri based kuno kuZambia muTaguru muLusaka. Ndiri kutepfenyura live pano ndiri paUniversity Teaching Hospital iri muno muLusaka. So change tichingobatsirana mashows anoteera every Thursday nguva dzino ndeni pano netopic yatinoita sarudza yamunenge masarudza imi madiaries ndo yatichazenge tichishanda nayo. So kune vangaona poster nevamwe vanga vasati vaona, nhasi toda kudiscussa nezvetinoti ma-yoni pills nehypertension iyo yatinoti iyo blood pressure. So yatiri kutanga nayo tichangoti tibvuraudze inyaya yema-yoni pills. Ma-yoni pills aya vamwe vanoti ma-womb detox, vamwe vanoti ma-herbal tampons, vamwe vanoti ma-vagina pills, zvakangosiyana siyana. Vamwe vanoshandisa vachiti ndezvekucleanza chibereko, vamwe vanoiti detox yechibereko, zvakangosiyana siyana zvichingoenderana nekuti vari kutengesa product yacho vari kuitengesa vachiti kudii. So matauro atiri kuita toda kuti titi ndidiscusse zvandenge ndakakurongerai, then tozopa kana segment yekuti vamwe muchizokwanisa kufona. Tine namba yatichakupai yamunenge muchizofona. Tinoitira nyaya yema-ethical principles edu kuti zvinhu zvehealth zvinenge zviri zvinhu zvekuti tichida kuita yatinoti privacy and confidentiality. So tine namba yatichakupai, unongofona tongonzwa voice rako musingakwanisi kudoma nemazita.
tichingotaura tokubatsirai pasina zvekugombedzerwa kana pasina kuti unotaura zita rako for nyaya yeprivacy and confidentiality maererano nezveutano. So tichakupai namba yacho, saka ndichangoti ndidurure zvandikakugadzirirai then tozokupai platform yekunge muchizobvunza zvamunenge muchida kubvunza kana kunzwisisa maererano nezvatinenge tataura. Ndisati ndapinda mune nyaya iyo yema-vaginal detox yema-yoni pills, toda kunge tichizisana zvakare kuti zvandiri kutaura pano ini ndiri kutaura maererano nezvandikadzidza mumedicine nesurgery neresearch dzangu ndakazvimirira. Handipo pakunge ndichidiscredita basa revamwe kana kunge ndinge ndichikutaurirai kuti izvi ndo zvamunofanira kuita. Handiri kupa maopinions angu maererano nekudzidza kwandikaita nezvandikanzwisisa ndisingadiscredite basa revamwe. Uyezve ndiri kuda kuti nditi ndinorespekta zvikuru basa rinoitwa nemaherbalists, basa rinoitwa nemasangoma edu under Zinatha kana vasiri muZinatha. Tinoritenda zvikuru basa ravanoita, ende ini ndiripo kunge ndichitaura zvebazi randinomiririra maererano nezvinhu zvandikafunda zveutano. So kana information ichinge yakubatsira unogona kuishandisawo, kana uchiona kunge isina musoro unogona kuisiyawo. Muutano zvakare tinoti imi mapatients edu mune right yekubvuma kana kuramba treatment yandinenge ndakupai. Ikodzero yako sepatient. So zviri pano ndezvekuti anoda kutora anotora, asi asingadiwo kutora anongoregedza achingoendera mberi nezvaanofunga kuti zvinomuitira muutano hwake. Ndisingapedzi nguva, kuna vamwe vachiri kubvunza zvakare zita, ndati ndoitwa Dr. Enos Zivai Mufushwa, ndiri based kuno kuZambia kuLusaka. Ndiri kutefenyura pano ndiri paUniversity Teaching Hospital muno muZambia. So ma-yoni pills, ndati vamwe vanoti ma-vaginal pills, vamwe vanoti ma-womb detox, vamwe vanoti ma-herbal tampons, zvichingoenderana nevanenge vakazvigadzira. Kutanga kwazvo chaiko zvakabva China neIndia, ndo kwazviri common zvikurusa. So izvi zvingati kune ava vasingazivi zvekuti vanhu vanoisa muchibereko mukati, angangova ari matampons kana zvakava nemaproducts akasiyana siyana, asi zvikuru zvavanoita vanoita sei vanoisa muchibereko. Then purpose yavanoti zvinoitirwa izvozvo vanoti it's vaginal cleansing, vachito zvakare inoita inonzi detox, kubvisa matoxins. Vamwe vanoti zvakare zvinobatsira kutrita ma-infections, angava ari muvagina, angava ma-fungal infections kana ma-bacterial infections. Then vamwewo vanoti zvinobatsira kuita hanzi tightening yechibereko, kana chaita loose maybe after kuzvara or after delivery. Vamwe vanoti zvinokwanisa kuita tighten chibereko. Vanovagadzira zvakare maproducts avo, vamwe vanoti zvinokwanisa kutrita mafibroids, vamwe vanotiwo zvinokwanisa kutrita yatinoti polycystic ovarian syndrome, ava tinoti macysts. Then vamwe vanoti zvinokwanisa kutrita inonzi endometriosis. Vamwewo vanotiwo zvinokwanisa kutrita inotiwo bad odor, kunhuhwa kusina kumira zvakanaka kuchibereko chekumukadzi. So ndo mashandisiro avanoti vanozviita vazhinji vanotengesa product iyi yatinoti ma-yoni pills or vaginal detox. So takatarisisa herbal medication yoti tichipinda tichitarisa kuti zvii zvirimo. Mune ma-plants akasiyana, tingangoiti it's a cocktail of a cocktail of herbs zvakazangana zvirimo. So tingati cocktail of herbs irimo kugadzira iva vanoti ma-yoni pills or ma-toxins iwayo. So zvadaro cocktail of herbs ndo iri kunge ichiiswa muchibereko vachiita inonzi cleansing or detox iri kutaurwa iyi. Right, ndizvo zvavanoti zvinoshanda for that.
ini ndakutaura ndakamiririra zvangu zvandikafunda. Chibereko chemudzimai o vagina chine tingaiti pakutaura ndingaiti it's a self-cleansing oven. Kana ndichiti self-cleansing oven, ndiri kuti it can clean itself. Ine magadzirirwo akaitwa nezvinhu zvainogadzira mukati muchibereko zvinoita kuti inge ichizviklina yoga, ichiburitsa izvo zvisingadiwi ichisiya izvo zvinodiwa. Pane mavaginal discharges akasiyana anogadzirwa muchibereko. Then muchibereko zvakare imomo mune yatinoti mune mabacteria arimo. Bacteria iri ndichida kutaura tingati tinoiti normal flora. Kana tichiti normal flora, tikureva kuti ibacteria rinotogara muchibereko. Ragara muchibereko bacteria iri rinotogaramo risina zvarinokwanisa kukonzera kumukadzi kuti angakwanise kurwara kana ndo matingati mumba maro marinotogara. Ragara mumba maro imomo rine zvinhu zvarinoita sei, zvarinogadzira zvinoita kuti chibereko chirambe chine state inokwanisa kunge chine chifunctiona zvakanaka. Nekupazita tine bacteria rinoti lactobacillus acidophilus rinogara muchibereko. Iroro ndo rinogadzira yatingati pH. Kana chiti pH toti acidity or alkalinity inofanira kunge iri muchibereko. So bacteria iri nawo ndiro rinogadzira pH yacho iyoyo inoita kuti chibereko chinge chiri chine pH yatingati optimum inoita kuti inge ichifunctiona zvakanaka. So bacteria iri rinogaramo ende harina zvatingati ringakonzera zvakaipa muchibereko chemukadzi. So the use yemaherbal medication aya nawo zvayakuita nawo yakuita kuti inokwanisa kucreate environment isiri conducive for bacteria ratataura riya lactobacillus kuti ringe richigara muchibereko richiprodusa pH inodiwa muchibereko. According to volume yedu mukati iri kuita sei? Vazhinji vari kukomplena nevolume yedu kuti haisi kuita zvakanaka. Zvasei izvozvi? Timbomira timbogadzira katechnicality kevolume aka. Vamwe vari kuti bo, vamwe vari kuti bolato, vamwe vari kuti sandizvo. Toziva zvipi? Okay, regai tienderere mberi. Tinenge tichizobatsirana kana pane vasina kuchinzwa zvakanaka. So right. So ndataura ndikati muchibereko mune zvirimo zvinokwanisa kuti chibereko chinge chiri yatinoti self cleansing oven inozviklina kuburikidza nemadischarges ainoburitsa ende kuburikidza nebacteria ratinoti rinogara muchibereko ragaramo rogadzira pH o acidity inoita kuti chibereko chinge chichifunctiona mune zvakanaka. Saka kushandisa nawo kwemaherbal ndingatoshandisa aya nawo anogona kukanganisa magariro anoita bacteria iro ratati normal flora rinofanira kunge ririko kuchibereko. So akanganisa manje tinozokwanisa kunge taakuita maproblems akasiyana siyana. Magadziro anoitwa maproducts aya emaherbal medication
zviripo ndezvekuti hakuna tsvakurudzo yakanyanya yatingati scientific research inenge yakaitwa kuti tione kuti kushandiswa kwawo kunobatsirei, o ndezvipi zvinhu zvinozokwanisa kunge zvichizoitika in the later life nekuda kwekushandiswa kwemaherbal negirikini medication aya. Asi research or scientific study yatinayo yatinoziva ndeyekuti chibereko chiri self cleansing, chine bacteria ririmo ratingati good bacteria rinogaramo randati lactobacillus not normal flora, rinobatsira kugadzira pH inenge iri right kuvagina. So mapatients mazhinji vanouya kana vakatitsvaka kuinbox vachitaura nenyaya yemavaginal maningi pills aya, vanofunga kuti isu ana chiremba tinodisapprova kushandiswa kwemaherbs uku for maybe master plan yekunge tichida kuhida their scientific studies or chii kuti maproducts asatengeswe. Tindofarirawo zvikuru basa revamwe, asi kuti kudzidza kwataita nekuona chibereko hatina zvinhu zvatingati zvingave extra zvinoda kuitwa muchibereko kuti chifunctione mune zvakanaka, zvingade maherbs nechii, asi zvakawanda zvingatokanganisika nekuda kwekushandiswa kwemaherbs aya nechii. Hapana scientific study yatati yakwanisa kuprova. So truthfully there are no toxins atingati ari muchibereko, zvandataura self cleansing, unless kana muchibereko maita infection. So zvinhu zvatingati macauses anoita kuti muchibereko munge muine problem yakaita seiyo bad odor yatataura, kana kudischarge nechii, tingati pane yatinoti vaginitis, infection now yekuchibereko now, o zvimwe zvakaita sana trichomoniasis, mainfection akasiyana siyana ndinongotaura ari kuchibereko. Infection ingangova iri STI, sexually transmitted infection. Of course kana yaita infection inokwanisa kukonzeresa abnormal discharge yekuchibereko, and infection tinokwanisa kuitreata kana nemaantibiotics, ingava antifungal kana antiviral, inokwanisa kutreatika. Then zvimwe zvinhu zvinokwanisa kukonzera zvakare zvinhu zvakaita sepoor hygiene chaiyo kuchibereko, kusageza zvakafanana nekusachinja maundergarments or maunderwear, kusweta, poor hygiene, kana retained foreign tampons, matampons aya mune mashandisa o retainwa imomo haachabudi ese, maakusara zvimwe zvimabvurubvuru mukati, o hatinoti mafistula inenge iri abnormal opening between maybe chibereko nekunobuda neweti, panogona kunge paita abnormal connection yekuti weti inogona kunge yakubuda nekuchibereko, zvinogona kukonzera kunwa. Cervical cancer chaiyo inogona kukonzera abnormal discharges nezvinhu zvakadaro. Vaginal cancer chaiyo inogona kukonzera abnormal discharges nezvinhu zvakadaro. So ndo zvinhu zvatingati zvingakonzera bad odor uyezve nedischarge kuchibereko tatarisa. So takushandisa maherbal negirikini medications aya, mune zvese zvandataura izvi, medication yatinopa nekuona kuti chii chakonzera inokwanisa kunge ichibatsira pasina zvemaherbal negirikini atataura aya. Hatisi kuti akashata, asi tiri kuti scientific research inotiratidza kuti izvi zvinhu izvi zvinobatsira chakati zvaprovwa mune zvakati, hazvizokonzere problem yakati, ndo yatiri kuti hatina. Asi yatiinayo ndekuti kana infection iri bacterial tokupai antibiotic zvopera, kana iri odor maybe ingava hygiene togadzirisa ipapo nekudaro. So hatingoripo mukutaurirai kuti zvinokonzerwa nezvakati zvinoitwa nezvakati, tiripo pakubatsirana futi tikupei kuti so zvii zvatingaita. Tiri kuti tafeswa nechallenge yekuti tine hwema husina kunaka kuchibereko, tafeswa nechallenge yekuti tine discharge, o taita dambudziko rekuti tine infections or mafistula, ingava cancer kana chii, zvii zvatingaite. So chekutanga chatataura, I think tataura nenyaya yehygiene.
So kuchibereko kwemudzimai kune yatinoti natural odor, but chamunofanira kuziva ndechekuti each woman odor yake idifferent neumwe, right? So natural odor typically inobva paflesh, nyama, tingati mask flesh. Menstrual flow inewo odor yayo, kana muri mabhuku vanoiti a metallic odor, ndo smell yavanopa kunge simbi. Then intercourse inochinja scent yekuchibereko, but temporarily, not zvakanyanya. So zviri normal kunge mukadzi anga achiita sei aine odor kuchibereko, even yangu achiita hygiene yakanaka, achiita take care of herself, zvinhu zvatingati zviri normal. Asi chisiri normal, persistent strong odor, kana tiri kuti persistent inozogara iripo, yakutokonzera hwema hwekuti munhu akapfuura apa vanhu vanokwanisa kunge vachinzwa kuti apfuura munhu asina hwema hwakarurama. Iyoyo manje ndo yatinoti tingade kunge tichitora attention, tichiona kuti inobatsirika sei, endo zvatoda kunge tichitaura nezvazvo. So chekutanga nyaya yegood hygiene pakati pemakumbo apa. Kana tichitaura zvegood hygiene, tikutaura gentle wash yako yakanakisisa with a cloth negentle soap. Hatifaniri tichishandisa fermented soaps aya. And kana tiri kucleana kunze kwatingati kune labia majora, not kati mune yatinotiyo labia minora. Tiri kucleana kunze negentle wash yedu negentle soap on the outside. So hatifaniri kushandisa perfumated soaps or perfumed soaps, right? Or body wash here, right? So warm water yako uchigeza, right? So kuchinja undergarments or underpants, and tichishandisa tifana kunge tichiavoida tight clothing, zvikuru kana kuona kuti problem iyo try kuavoida hembe dzakabata maningi. Then mama underwears, silk nenylon, unogona kuita do away with that and try to use 100% cotton, that is in terms of my underwears. Then diet chaiyo inogona kubatsira, zvinhu zvakaita sana yogurt zvinobatsira bacteria randataura reya kuti rinogara kuchibereko, zvinobatsira fruits, green vegetables, tokurudzira zvakare whole grain inobatsira lean protein, nekumwa mvura yakawanda pazuva. At least mukamanagewa kuti munge muchimwa 2 liters pazuva, inogona kunge ichibatsira. Then toavoid douching ndo yatatutukisa zvinhu kuchibereko, avoida izvozvo. Then zvimwe zvinobatsira kunge tichitestwawo zvakare for STIs, sexually transmitted infections, ndo amwe andati anokonzera infection inogona kuchizokonzera discharge, tinge tichitestwa for that. Kune inonzi essential oil. This has been tried, scientifically proven. Essential oil inobatsira kuita get rid of vaginal oil, and inobatsira kuita get rid of natural ine antifungal yatingati inobvisa mafungal infections, ine antimicrobial effects. Essential oil munogona kutarisa nezvayo, munogona kuona, unoisa madrops 2 or 3 mumvura yako, and you can actually clean vaginal area yako ne essential oil. Then kune zvakare yatinoti apple cider, right? Apple cider vinegar inogona kubatsira zvakare, 20 minutes wash in apple cider vinegar, right? Inogona kubatsira zvakare. Zvimwe zvima home remedies zvamunogona kuita apart from nezvimwe zvatataura. Asi munofanira kuziva zvakare kuti kune over counter drugs ariko anobatsira zvakare, especially munyaya yeodor. Over the counter drugs aya munokwanisa kudiscussa nagynecologist wenyu. Zvandataura zvaya kuti zvine zvida kuti tiinvestigate kuti chii chiri kukonzera problem iriko kuchibereko, toona kuti ringabatsirwe sei. So munogona kudiscussa nagynecologist wenyu, anokubatsirai kunge munge muchiona kuti zvii zvamungakwanise kushandisa zviri scientifically proven kuti zvinogona kubatsira mune whatever problem yamunenge muinayo kuchibereko. So zvandataura handisi kuti ndiri kudiscredita
zvemaherbal medication asi ndiri kuenge ndichitaura zvine tsvakurudzo zvinhu zvakaonekwa. Risk yatingati yatinayo pakushandisa kwemaherbal medication iwayo, maherbal medication tinenge tisina kuziva kuti ane toxicity yakadii kune maorgans akafanana nemakidneys or liver. In the long run we can have problems iyoyo. Anogona kukonzera imwe yatinoti toxic shock syndrome. Toxic shock iyi tiri kuti maproducts amunenge maisa, ingangove kana cloth chaiyo kana chimwe chinhu chinenge chiri paproduct iyoyo, chinogona kunge chiri chinhu chinokwanisa kupinda mucirculation mako, chogona kana kuprovoka mwiri wako kunge unge uchireacta kwairi, zvozokonzera yatinoti toxic shock syndrome, yekuti unogona kutoita shock. Then besides kudestroya kwaanoita normal flora yatati normal bacteria inogara muvagina, right? Then anoita kuti balance iri muvagina yenyaya yepH inogara irimo, anogona kukanganisa balance iyoyo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvaanokwanisa kunge achiningina, besides zvimwewo zvatingazotaura munguva inoteera. I think ndo zvandati ndikwanise kunge ndichibata panyaya yema-yoni pills or herbal tampons, vaginal pills, maererano nezvatange takakugadzirirai nhasi. Vane mubvunzo concerning dzimwe nyaya, we are taking note. Unogona kuona topic yaunenge waisa ndo yatichazobata kana panext, but mune zvimwe tokwanisa kuzvipindura and all in this program. Mubvunzo pane zvatadiscassa muzuva ranhasi, tisati tabata imwe topic maybe in the next 10 minutes on my-yoni pills, herbal tampons or vaginal pills or antitoxins. So zviri kwauri kunge uchitambira kana kuregedza. I think advice anangopa ndeyekuti vagina it's self-cleansing oven. Kana zvekugeza nemvura yako usingaisi anything mukati zvaramba, zvekuchinja maandawe yako, kupfeka macotton underwear, avoid tight clothing, nekudya zvakanaka chikafu chatataurirana, nekumwa mvura. Deodorants unogona kuisa but kunze. Mukati mechibereko ndo makutiri kuti mune mechanism yamo inoita kuti muite zvakanaka. Ndo pandaramba kuisa zvimwe zvinhu mukati mevagina, mune mechanism yayo inoita kuti zviite zvakanaka. Asi kunze deodorant kana kudii, you can manage to do that. Any mibvunzo yatinayo? Tine namba yatinayo kushandisa kunavo vari kuda kufona kana uchidange uchitaura. I think taiisa pagroup pedu, ndichazama kuitaipa zvakare kunavo vari kuda kubvunza. Anzi vaginal discharge isingaperi even wanzwa nekuenda kwadoctor opiwa maantibiotic with my partner, what are the problems? Yeah, so vaginal discharge iri pakawanda. Pane yatinoti syndromic approach to management yema-STIs. Vane mubvunzo vanokubvunzai, vokubvunzai kuti discharge yacho yakaita sei kana kudii, then ogona kupuwa ma-antibiotics. Yes, but you find kuti iyo approach iyoyo inogona kunge ichitipa, unogona kutadza kunyatsodiagnosa zvakanaka. So ndo paya patiri kuti chiremba wenyu anogona kuita mamwe matests akasiyana. Mugona kuti inonzi high vaginal swab, yoendeswa kulaboratory, voona kuti organism iri kukura iri kugrowa mudischarge imomo ichii, then vokupai targeted treatment according kune chinhu chavawana. So zvimwe zvezvinhu zvinogona kuitwa zvakare. So munotaura nachiremba wenyu, haisi kupera discharge, then voona mamwe matests avangaite kuti vanyatsoona kuti kana iri organism irimo chii chaicho chiri kugrowa imomo, then vakupai a targeted treatment to that.
regai ndizame kutaipa namba yedu yatingashandise. Imwe mubvunzo zvakare, kurwadziwa wabva kuita weti. So tine zvinhu zviviri kumudzimai. Chibereko yatingati vagina chakasiyana nepanobuda neweti. So panobuda neweti tinoiti urethra. So tine zvinhu zvakaita sema urinary tract infection zvinogona kukanzira zvakare kuti urwadziwe pakuita weti. Kana mainfection chaiwo vaginal infection anogona kuraudzirawo zvakare neikoko zvinokonzera kuti unge uchiita problem pakuita weti. So zvinhu zvekuti mukaenda kuna chiremba wenyu, history yonyatsotorwa yakanaka, zvakatanga sei, pain yacho characteristic yepain yacho yakamira sei, kutange burning here kana kuti pain inongoramba iripo kana matorwa history yenyu. Then urine chayo inogona kutestwa nematest akasiyana siyana anogona kuita muurine yavanoti microculture and sensitivity. Zvandichatsanangurira umwe uya kuti vanotesta kuti vaone kuti chirimo muweti imomo chii chingangova chiri kukonzera infection muurinary tract, then mopiwa treatment iri sensitive kune whatever chiri kukonzera infection. So nyaya yemaherbal, vazhinji of course vari kupusha agenda yemaherbal medications avo, asi ndinoda kuti ini ndichitaura nemi madiaries tinge tichiona zvakanaka. Of course pane zvinogona kubooster immunity nekudii, asi tanyatsocherechedza treatment. Tiri kutaura zvikuru nenyaya maererano nemapatients akati wandei. Zvikuru tinenge tadiagnose maybe cervical cancer in the early stages, maybe ichingori mucervix. Wotaurira munhu kuti treatment yatingakupai apa tatogona kubvisa chibereko, toita chemo kana chii. Then munhu anokutaurirai kuti I think for now chimbondimirirai, woenda woita herbal medication zvakasiyana siyana vopuwa. But you find kuti after a year or even 6 months patient inozouya kwauri yakuti yakuzvimba makumbo, havachakwanisi kuita weti zvakanaka, masiya yatogrowa yatinoti iyo metastasis. Cancer inenge yaspreada manje, yakuvhara tsinga dzeropa, makumbo akuzvimba, yakudii, but inenge yato complication inenge yauya. But vemaningi havakwanisi kusangai. Mumwe munhu anogona kukupa testimony kuti zvakashanda kana kudii, but maybe yanga isiri cervical cancer, maybe changa chiri chimwe chinhu chakakwanisa kuhilwa nemaherbs iwayo. But kuri kuti taita biopsy, wauya kuchipatara kwangu taita biopsy tinoita tora kanyama pacervix, toti nyama kandatora kari kuratidza kuti mune cancer kuchibereko, treatment yandingakupei ndeiyi. Then imi moti regai ndinoona mabhororo wangu vakati zvinoshanda kana chii, woda izvi. Hatisi kuramba kuti kune matestimonies ariko, but nyaya nekutaura ndichiona mapatients andaona vakawanda, inyaya yekuti vanhu vazhinji vari kutorasikirwa neupenyu mune zvinhu zvekuti tinogona kunge takamanager in the early stages. So zvekuti tofanira kunge tiri very very vigilant panyaya yeutano hwedu, zvikuru sei kana taudzwa nachiremba vanenge vakazvidzidza zvinhu izvi, tinogona kubatsirikana neearly treatment. Maherbs edu togona kuashandisa edu kana chii, asi titabatsirikana. Isiri nyaya yecervical cancer only, even HIV and AIDS. Kunewo vamwe vanoti tanamatirwa ndanzi ndichimira kutora ma-antiretroviral drugs angu, kana kuti ndapuwa maherbal medications anzi ndichimira kutora ma-antiretroviral drugs. Hatisi kuramba kuti zvinhu zvinogona kubatsira, but ma-antiretroviral drugs zvinhu zvekuti takanyatsostudy tikaona kuti ukaatora nenguva anosuppressa viral load, CD4 yako inoboostika, anoreduce mortality, anoreduce opportunistic infections. Tikanyora, tikazviona, tikazvistada mulaboratory. Uyo akuti chishandisa gwenziri kana chii, kuti atiti apa ndo pandikazviona zvinodai zvinogona kunetsa,
asi unogona kuona mumwe munhu achiti zveshuwa sekuru vanobatsirana kudii. In the long run munhu iyeye anouya zvakare ane stage 4, maybe ana kaposi sarcoma, ane cryptococcal meningitis nechii, but munhu watinenge takatanga maARVs zvakanaka, but on the long run asiya. Ndo zvimwe chete nenyaya yatachidiscussa iyoyi yekuti kushandisa maherbal medication nekudii. Hatisi kuti musaita basi, zviri kwauri iwe muteereri kuti unge uchisiya expert advisor unenge waudzwa neumwe uchinotora imwe, asi neudiki hwangu I've seen a lot of lives being lost nenyaya yekusateerera kuhave treatment early. Hanzi pandakaita mwana wechi3 neoperation ndakabva ndasungwa matubes, saka zviri necessary here kushandisa mafamily planning pills or any other method since ndakavharwa. Okay, kusungwa matubes yatinotiyo tubal ligation, unenge wasungwa kutineta kuti kana waita ovulation yako, ova kana kuti egg zairia harichakwanisi kunge ringe richimuvha, or sperm harichakwanisi kunge rive richifertilizer egg. So kana kuri kuti yakaitwa mune zvakanaka, hatingatarisire kuti munge muchibata pamuviri. Kana iri nyaya pamuviri hatingatarisire kuti yakaitwa zvakanaka. Asi mumedicine mune zvinhu zvatinoti zvinhu zvinogona kuitika maybe 1 in a million kana chi, maybe zvisina kuita zvakanaka. Vamwe vanhu vakauya nemaectopic pregnancy, vamwe vakauya nezvakasiyana-siyana, but zvinoenderana kuti kana yakanyatsoitwa zvakanaka hatingatarisire kunge munge muchibata pamuviri. Family planning tofanira kuziva zvakare kuti mashandisiro atinoita zvimwe zvacho haisingori nyaya yemapregnancy, zvakare kudzivirirawo zvakaita semaSTIs neHIV. So zvinoenderana nekuti muri kuishandisira mune nzira dzipi. Bleeding kana wakaiswa implanon, bleeding kana wakaiswa implanon, I think bleeding inenge isiri sign yakanaka. So chese chinoita bleeding, then that means kuti havisi compatible nepaita hormonal imbalance. So tichikurudzira zvakare munoonekwa gynecologist wenyu anga achikutsvagirai imwe nzira yamunokwanisa kunge muchishandisa zvakare, nekuti mukaramba muchibleeda ndo panozoya zvinhu zvakaita sana iron deficiency anemia, vana hypotension nezvimwe zvakasiyana-siyana. So tokurudzira kunge muchinotariswa, munogona kusarudza zvakare imwe nzira yamunenge muchishandisa, nekuti bleeding haisi sign inenge yakanaka. Ndingakurudzira kuti munoonekwa nagynecologist wenyu, munotaurana kuti ndeipi imwe nzira yamungakwanise kuchuza. Okay. I think vamwe tichazenge tichipindurana zvedu even after chirongwa chedu chapera. Okay. Rega nditsvage 1 or 2. Pane vari kuti true dokina handina kuda kumirira kuita zvemahep o kunamatirwa, ndakasaina form rekuenda kutheatre hanhasi ndiripo. Tinokutendai zvikuru nekubatsirawo vanhu. Tubal ligation ine complication here doc? I'm considering it. Tubal ligation zvandataura pana achitaura kune umwe muteereri nemutauri, ikaitwa zvakanaka hapana dambudziko. Zvikuru tokurudzira kuti pamune maitwa maybe kuri kuti maita Caesar, kana muri kumawirirana nemurume wenyu kuti ndiye mwana wedu wekupedzisira, pamunosaina kuenda kuCaesar paya mangosainawo kuti tubal ligation ibva yaitwa, unlike kuti tuzokuvhurai zvakare. So mungosaina kuri kuti maita vaginal delivery, we can do an operation. Kangori kaburi kadiki-diki katinoita, then tolocata atinoti matubes acho, then toacloser. Of course, they've been here and there, tubal ligation associated with ectopic pregnancy, but it's 1 in 1,000 or anything. Yekuti
sperm yakwanisa kufertilizer but zaya rinakwanisa kumuvha kuenda kuuterus. So 1 in 1,000, but it's a procedure inokwanisa kuitwa mune zvakanaka. Okay. Alright. Nhamba dzedu kune vari kuda kutibata regai ndidzinyore pama comment section pedu apa. Ndo nhamba dzamunokwanisa kubata kune avo varida kutaura nesu live, but mainbox nezvimwe zvakadaro chichazinge chichizopindura even after the show. The whole week I can manage to kupindura. Yes, I think last time I managed to kupindura. Kuna ndisina kupindura regular, but I think I managed to kupindura vakatipo on everything. Okay. Heavy flow zvinokonzerwa nei? So heavy flow, heavy menstrual flow inenge iri nyaya zvakare zvandikataura mune last episode yedu tichiti menses anosiyana, yatinotiyo vamwe uterus yavo inoita yatinoti hypersensitive kune maproducts anogadzirwa during the menstrual cycle. Kune vamwe inongoreactawo normally. So hypersensitivity iyoyo kune maproducts anogadzirwa during mamenses ndo inogona kukonzera kuti mubleed zvakanyanya, zvikuru sei nehormonal imbalance. Munogona kubatsirwa, munogona kupiwa medication gynecologist inogona kubatsira kucontrola that hormonal balance. I think mapatients mazhinji andikaona they do well pamicrogynon yavanogona kupiwa for 7 days neyatinoti tranexamic acid, but munogona kuiprescribirwa nachiremba wenyu kuona kuti mungashandise zvakadii, then okuassesai after using that kuti pane change here. Inenge iri zvikuru nyaya yemahormonal imbalance. Okay. Imwe mubvunzo? Okay. I think imwe tichazonge tichizopindurana zvedu munguva inoteera on those issues. I think tichangobata topic 1 yekupedzisira, maybe tozonyatsoibvuraudza nekuipedzisa next episode. I think tagadzirisa issue yemavolume tazenge tichizotsvagawo kana yatingati microphone yatinogona kushandisa kuna avo vasiri kutinzwa zvakanaka tozopedzisa. Right. I think changobata hypertension ndo yatinoti BP nevamwe kana kuti high blood pressure. Nde BP. Right. So takatarisa hypertension, mibvunzo ichiri kuuya nenyaya zvechibereko. Alright. Hypertension togona kuzoibata zvedu nechirongwa chimwe chiri kuteera tingopedza nezvibereko izvo vanenge vane mibvunzo yakawandisa chaizvo. Ndakamira kuteerera ndine 33 now ndane 38 ingava chipasande rware. Okay. So kumira kuteera ndo yatinotiyo menopause. Studies after the age of 45, 48 ndo patinenge tichitarisira, asi kune vamwe vanoita yatinoti early menopause. So kuti mune 33 it could be very early. Ndingakukurudzirai kuti muone gynecologist yedu, vanogona kuita
tests atinoti hormonal profile. Hormonal profile kuona kuti mahormones enyu ari malevels chaiwo here anoita kuti mukwanise kuovulate pamwedzi. So after waita that zvinogona kubatsira kuti tione kuti hormonal profile asingori mahormones chete ezvekubereka, vanogona kuita hormonal profile ezvakaita sema thyroid pane chinoti thyroid gland tochiti chione shona thyroid, right? Levels emahormones ethyroid kana asiri mulevel iri right zvinogona kukonzera zvakare kuti muite early menopause. So kurudzira munokwana chiremba wenyu motariswa munoitwa iwe mahormonal profile zvinogona kubatsira. Zviri normal here kuti wauda kutera unoita rash kumeso unovava zvekuti very normal. Zvandataura zvaya kuti mamenses pane maproducts anogadzirwa muviri wedu, tinangoiti pane yatinoti prostaglandin nezvimwe zvakasiyana siyana. So maproducts iwayo anosiyana pamunhu, your sensitivity to those products inogadzirwa. So unogona kunge product iyoyo ichikwanisa kukonzera kuti wechi nethat inenge iri sensitive. So unogona kunoonekwa kana zvichingoya menses kana zviri zvinotadzisa function yako properly, pane mishonga yaunogona kushandisa maybe kana wapadhuze nekutevera inogona kubatsira kuti usavaviwe kana kuti rashi yacho isabudeyo. Vana chiremba vanogona kuprescribira iripo mishonga yakasiyana siyana yatogona kushandisa, imwe yekuzora kana imwe yekunwa chaiyo kuti usabude rashi iyoyo. Saka inenge iri more like allergy, zvakafanana nemunhu anoti handidyi fish, akadya fish anobva aita se aita rash nekuti mishonga yatogona kushandisa unogona kushandisirwa zvakare. Maproducts iwayo unogona kunge uri sensitive kwaari. Zviri normal here kusvika 51 years uchiteera? Yes, zviri normal. Nezuro chaiye tina mai vakaita matwins avo eta 55 years. So zviri normal late menopause. Ndataura zvaya zva early amboti 33 zviri normal chaizvo. Okay. After shaving, kusheva paya skin nekudi reaction inoitika zvikuru neproduct yacho washandisa kusheva and the like. Okay. Kune vamwe varikuda kutaura nesu, mogona kutaura nesu, hazvina problem. Left side during and after period. So unenge uchida kuti munge muchitariswa pane zvinhu zvakaita sei atinoti maovarian cysts nechi